No comments, guys. Takutongoendera mberi pasina macomments. No comments. Macomments ndikumuona kune mwe phone. Takutongoendera tisina macomments. Yeah. Zviri kuramba guys. Uko kwacho uko macomments amira achafambi. Agumira pana rindai kwadi. Paangoti hai sisimeli ndo paakamirirawo. Macomments achafambiwo. Regai tingoisiya yakadai timbona kuti ichaita sei. Mutombodavira ngo vari kudaira. Hello? Hello? Sisimeli? Muri sei? Irikuramba ndidzi? Because ndikutambura izvo zviku haisi kutomboita izvo haisi kutomboita. Wi-Fi iri kuita kuno kuringobata Netflix chete asi unoona YouTube kwese kwa haisi kuita. Alright, thanks. Regatimboisiya yakadaro tione tinodi. Alright, sharp. Okay guys, hanzi manikikira kunetsa. Hanzi network iri kunetsa mu-SA nhasi zvachose. Hanzi iri kunetsa zvachose. Saka pakaipa. Ende panga pari kuzobvira pano nhasi, panga pari kubvira chaiko chaiko pano, paringe pari kubvira zvokuti so zvadigwa jecha. Zvadigwa jecha. Zvadigwa jecha guys. Todi ndombodzoka after 1 hour nimbona kuti zvinenge zvadii. Izvi makomenzi anguri amirira pana Zomurinye paakango iringoti Zomurinye watching. Paapindira palive ndo paakangomirira. Haasi kufamba makomenzi. Apana ndagadzira chibhodhoro changu ndatoisa mufiriji waumana. Satani. Zvakaoma. Akuchina guys apana tokutomboona apa. Hello? Hello? Yende? Smelly to right? But I don't know. Maybe you can just continue. But my comments at the school, even if you go on my comments, never laugh, never like, and everything. Asi muri kunzwa here? Zvakanyanya. Now But asi inenge iri awkward live yacho kuita ndisingaoni macomments enyu. Regai nhasi ndotukwa ndikazvirega. Chirega ndichitoita kana watondiudza thank you very much. Ndafunga ndapana zviripo ndikati ndinobodzoka kuda after 1 hour. Zvino kana wati muri kundinzwa rega ndingo continue. I think most of us we can hear you. Alright, let me go forward. Rega ndiendere mberi. Sure. Alright. Okay. Alright. Saka guys ndakuya. Guys, chiregai ndidi. Regai ndingokontinya guys. Regai ndifonere baba vaya. Zvingandinetsa izvi. Ndifonere baba vaya vatingoendera mberi nelive because zvonetsa izvi. Tingatosora pano guys. Regai ndivafonere. Hasi mati muri kundinzwa. Kana muri kundinzwa chete bo. Gara baba vaenda vaseva tichi.
No, that's... makunda kuwandisa ndichazivi kuti ndasevha kuti chii naye migara zviya ndasevha kuti chikwenyi babaya nemi kana ndidzokere kumakosi zvinhu zvacho see. Name. All right. There it is. Ndatambura. Right. Takutongoendera mberi guys. Ngatifonere mukadzi wacho. Vese vasangane. Sho network ichaita iri baba. Guys, network iri kunetsa haisi kufonereka kuWhatsApp. Iri ngoti calling izvozvi. Ndikuti akafonera iri kungoti calling baba vaya. Iri ngoti calling guys, haisi kupinda. Couldn't play. Make sure your phone is an internet connection. Guys, apana dira. Shokwadi. Alright, mbira nditry mai vacho na first. Tuone. Because zvacho guys, mafona asi kufona ku WhatsApp. Mafona asi kufona. Hello. Hello, Sismeli. Msombo waste time. WhatsApp kufonera mai vacho haisi kufona ngoti calling. Baba vacho iri ngoti calling. Haisi kufona mere tiona simakoza nyona anowada akazvireka. Saka msa waste nguva. Chokwadi. Hello caller gatinzo. Sismeli ndinokunzwa loud and clear. Kundinzwa but magesti edu ndibva kwafonera neWhatsApp ndokwafonera fona hadzisi kupinda. Dziri ngoti calling. Saka zvino manje saka hapana show. Saka hapana show because hatina show yatingaita kana vasipo. No, mukatumira ma airtime muka direct course ichafona pane imwe phone 1. Imwe phone ndiye WhatsApp chat iPhone. Mufona pai. Ene nyaya yavo yakarembesa regai ndikufana kuplayera ma audio kana nditidzoka ndodzoka. Kona si Friday ndoenda ipi all right. So guys, ndenda kuita vana vasati vakukwanisa kuuya zvondoita iniko zvino ka ndichikufana kuplayera ima audios muone kuti zvinhu zvepanonyaya dzepanza ndozati dzinoita ma twist and turning andika mugari madi manzwa ma audio kuita kuti pandozouya navo munenge mabata nyaya anditika right munenge mabata nyaya pandozouya navo imi nyaya munenge mainzwa. Saka iko zvino zviregai ndimbokuplayera ima audios mugara makangonzwa ma audios. Baba vanda vataura navo kuseni because ndandatumigwa picture na mai vachitizvo onai picture iyi baba murume wavo waziro wembolisi yekuputika wakabaya mwana nebanga usiku. Saka ndibva ndabhoyekana ndibva ndafonera baba vaya anomuona. Saka ndafonera baba vaya wanike nyaya dzazodi paya dzahosiyana. Unonyara mukataka kuti bafefe ube mwana uchinda kumuchituka ibefefe unozonyara mai mwana. Saka ndakaona takaita mistake from the word go. We should have brought baba ava pano because baba ava havatombora kuya panapa havatorambi. Saka
ndazoti kune ndapandi panikikirira chinditi musikana mukadzi yaenda kunikikiri nhasi akanopiwa regai ndichitongobvisa foni apa ndikutaridzei akanopiwa inonzi chi akanopiwa tsamba yekuti zvo aendese kukoti and akaenda kukoti akafiligwa everything akanzi ochidzoka kechi akanzi ochidzoka nemusi Tuesday achiosiya mapepa ake hanimaona saka adzoka netuesday achiosiya mapepa ake ndopaandisendera picture iyi hani muri kuiona ichi ndopaasenda picture iyi achiti chi achiti baba vakabaya mwana nechimwana uyu akachekwa akabaywa nebanga apa nababa madeko saka ndabva kubhoika nasinga itinga chitega ndipe nhamba dzemurume wako andi muri kuona achibva ndipa nhamba dzemurume wake idzi dzamuri kuona moti muri kudziona here idzi hama dzemurume wake dzandipa idzi ndobva ndipa nhamba dzemurume wake and live iri so awkward no comments nothing saka zvadaro ndobva vazondiforwardira maaudio amai vacho busy nekuitwa macounseling but haundiinfomi baba Trisha uri kunzi zvakati murume wangu itawo zvakati haundiinfomi uri munhu anenge iwe ndorungo kuwana counseling chete ini handisi kuwana counseling handisi kuona pamwe ndinditori wrong ways pakuti zvinhu zvacho zvigadzirisike mumba tigare zvakanaka but counseling yacho uri kungoitwa wega ndiwo uri kungokanseliwa saka apapa ndibaba inangopuwa ndongokuplaya pandatangira saka baba ava vatozvine mukadzina iwewe une dambudziko hombe sei wakaenda kukanseling muri wega kwauri ndaudzo kati mai vaitaka vapa kanseling vari kukanseliwa nasamuna nomwe kansela pano baba vatoti iwe unogoenda kukanseling wega sei imba iyi ndeye vanhu 2 andika unogozoenda kukanseling ine handidiwo here kukanseliwa kuti imba yacho imire saka mirai nyaya inozodakada vese vaviri peko ndingokupai nzwisa chete ndingokupai a tip of an iceberg andika kuti munyatsongonzwa chete handina data maitrisha foni yangu haidaviriki handina data kana iwo wacho kana iwo vanhu vanokuita counseling kutadza mubodiwo komati kumbofonerawo murume wangu muchimbomutaurirawo but unenge wakangonyarara ndosaka uzvona ndizoti muchiziva zvamuri kuita mune zvamuri kuita maitrisha zvinorema maitrisha ufunge zvako kuti iwewe nekuti ndine munhu ari kundibatsira ezvavangotaura semaplais bopa uchiti indava sekuenda unobatsirwa wega chaunoita secret chii hani muri kuona saka it seems as if hachitongoti nyaya iyi kai inonetsa nyaya iyi inonetsa asi kungoti muchazonzwa zvese apa nongoti mugare makaziva kana muzowa nyaya iyi yokuisa zvakasimba muzotambowa maaudio muzojoinidza 1+1 gai nditange pane kutanga sataenda kune chitatu busy nekuitwa macounseling but haundiinfomi baba Trisha uri kunzi zvakati murume wangu itawo zvakati haundiinfomi uri munhu anenge iwe ndorungo kuwana counseling chete ini handisi kuwana counseling handisi kuona pamwe ndinditori wrong ways pakuti zvinhu zvacho zvigadzirisike mumba tigare zvakanaka but counseling yacho uri kungoitwa wega ndiwo uri kungokanseliwa handina data maitrisha foni yangu haidaviriki handina data kana iwo wacho kana iwo vanhu vanokuita counseling kutadza mubodiwo komati kumbofonerawo murume wangu muchimbomutaurirawo but unenge wakangonyarara ndosaka uzvona ndizoti muchiziva zvamuri kuita mune zvamuri kuita maitrisha zvinorema maitrisha ufunge zvako kuti iwewe nekuti ndine munhu ari kundibatsira sezvavangotaura semaplais bopa uchiti indava sekuenda unobatsirwa wega chaunoita secret chii chikafu changu chacho hamunji kana kuita sei kungouya each and every time muchingonditsvakira nyaya each and every time kuuya muchinditsvakira nyaya nhasi ndopomuzondiudza kuti ndawana munhu wemota ngaigare Patricia ndakarusa it's okay ndakarusa mari it's okay munondiudza nyaya yemota mondiudza nyaya yemotikari mune communication inene here chikafu changu chacho hamunji kana kuita sei kungouya each and every time muchingonditsvakira nyaya each and every time kuuya muchinditsvakira nyaya nhasi ndopomuzondiudza kuti ndawana munhu wemota ngaigare Patricia ndakarusa it's okay ndakarusa mari it's okay musirasesime handingoriko ndakangogara hanzi ndimiriri vesocial welfare
Ngaiti inongoita zviti I'm trying kuti sezvo uchiti ndakakuwestira nhendikiri mari yako yaungaunganidza ndikutozama nditogara nditotemeseka musoro dai mota yamuka watora mota yako ichitinhira kutozama kuti dai wasungunuka pamwoyo pako nenhau yemota iyo. So kana zvisingaiti inongonzi kuti hazviiti ndo ndiri kuvhunza zvimbuza ndawana munhu anogadzira mota idzidzi toita sei uchiri willing here kuti inogadzirwa kana kuti mune dzimwe maindi dzamuinadzo ndozvandakuvhunza ini. Nokuti handina communication iwe chero ndikayamba machemamo unopa unobonimhoresa chero uchibuda muzuro chaichaiwo wakasvika pakubuda mba ukati hei ndinotaura kundonjisvika kunondidisturba ndokudisturba chandokudisturba chipi nhasi chaichai makuze ndiri kutsvaka bhandi rangu ndikubvunza kuti bhandi rangu riri kupi unondiudza kuti kwaunobvunza inini. Ngaiti inongoita zviti I'm trying kuti sezvo uchiti ndakakuwestira nhendikiri mari yako yaungaunganidza ndikutozama nditogara nditotemeseka musoro dai mota yamuka watora mota yako ichitinhira kutozama kuti dai wasungunuka pamwoyo pako nenhau yemota iyo. So kana zvisingaiti inongonzi kuti hazviiti ndo ndiri kuvhunza zvimbuza ndawana munhu anogadzira mota idzidzi toita sei uchiri willing here kuti inogadzirwa kana kuti mune dzimwe maindi dzamuinadzo ndozvandakuvhunza ini. Nokuti handina communication iwe chero ndikayamba machemamo unopa unobonimhoresa chero uchibuda muzuro chaichaiwo wakasvika pakubuda mba ukati hei ndinotaura kundonjisvika kunondidisturba ndokudisturba chandokudisturba chipi nhasi chaichai makuze ndiri kutsvaka bhandi rangu ndikubvunza Yes, comments are back. unondiudza kuti Yes. kwaunobvunza inini. Yes, macomments adzoka. Right, macomments adzoka. Macomments auya. I can see you guys. Loveness, Carol, Gauti, Trudy, Amosi, Rumbidzai Musarura. I can see your comment speech here. Indakabayo asi yangu iri kushanda. Umba makombe sezvo uchiti kwako kusaziva here kuti wakavhiringa muviri wese. Macomments agumira pana umba makombi ndopaagumira. Ndandafara zvakati macomments auya. WhatsApp isati yanomboitry kuti isati yakuita nanhasi. Mira try tione WhatsApp. Iringoti calling. Hakuna. WhatsApp hakuna. WhatsApp hakuna guys. WhatsApp hakuna. WhatsApp hakuna. Guys, saka zvondoita indodonha hangu. Ndodonha hangu ndopera ndichikotarisa kuti zvadzoka kana zvadzoka ndodzoka. Kana zvisina tongomirirawo painenge yadzoka. Iwe vari kutozvionawo ndofunga vachitrai kufona waipindiwo. Handika saka guys chega indidonhe hangu timirire kuti network ite right then ndongodzoka. Nasi Friday chero ikadzoka na 10 ndongoya. Hanimaona ndongodzoka. Saka guys mogara muri tuned kuona kuti ndave notification because kunakidza pachabvira. Ndoda kuti mudzidze musangonakirwe chite mubva masiya zvakadaro. Ndoda kuti vakadzi mubatewo mutorewo manotes mutore malesson. Musangonyakirwa muti chikwa kuchinakidza mosiya. Toraiwo malessons pane zvichaitika panyaya iyoyi. Take lessons. Andika saka mutobatana later guys. Anditika kana network yakuita zviripo. Take care.